Lesson number 3. You cannot change anyone. Yes. Usapinda hako kana wine mabattles awufana kunyora kuti defeated. In your battle number 1, you are not going to change. Amen. It's not how good you are in bed that will change a man. Makadzidziswa nayo kuzokuita deep program and make you relearn certain things. Hata zvimwe zvamakaita kuti mungati murume atachinja. Murume achinja nekuti wagona kubika marecipe. Murume achinja nekuti wagona chikapa mubedroom. Murume achinja nekuti wagona kubata hama dzake zvakanaka. Munhu anochinja nekuti ari kuda kuchinja. So lesson number 4, you are not going to change him. Because by realization stage, ndoboda kutanga kumuchinja kuti afite zvamukuda. But you are not going to succeed. So even though battle number 1, yaunofana kunyora kuti ndechakundikana. Zvakanaka kubikira murume. Zvakanaka kugona zvese. But zviite with intention yekuda kumuchinja. Dear men, don't do this. Don't do this. This is manipulation. Manipulation. Kana maya vabvuma out of pressure. Marwadziro ari kuti mukadzi uyu angobvuma out of pressure. Machie leaders ayanga asa make up geza vauya kuzoita zvemafirimu avo izvo. This is nothing more than manipulation. Unongo uchichema in private. Grieving your private matters in private. Wounzirwa makamera maimwana. Kufukura mukadzi. Kunyadzisa mukadzi. This is narcissistic. Manipulation, nothing else. Kana pane rimwe dindingwe riri kutogaya kuvhura hombe richida kudai so. Muri kunyadzisa vakadzi venyu. Vamwe vakadzi vanoda kuchema in private. Mamwe maronda anoda kugadzirwa nekuhila in private. And bringing attention to her is nothing more than manipulation. It's giving narcissistic BS. Right now, Jonas is happy kugumira or kunyadzisa mukadzi. Mati muda kwenda kuiri api? Aiwa kana. Nei. Kuri kuende kupa ipi? Mama primo muchuzere pa 2013. Pa 2013 kupazira. Maya vaya anti. Saka tokwendese. Pachi. Kuendese kuri api? Kunzeteta kana matentables. Matentables. Kuyo indo unoda ushamisi. Ko abo kumanya apo. Mati tokwendesere kuri api? Ndiyo serious. Ata high street ndinisha. Kwete high street. Ndindata high street. Unopano dzoka. 11:21 ndindata. Unopano dzoka. Mama primo. Ne mama. Ndini padonisha. Mbomire akutete boy. Ida kukusenda ku matrix. Ku matrix. Aiwe. Kunita mari tinokwendesa. Yashika. Pachi. Mama primo tachiwirirana. Tachiwirirana. Nyanya chiko badzoka chichi chipamba chamba.